penya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo simanditenga dawa wenyu narini ngayipute mwenye yese iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo Uya iwo
Kwaziwai vanhu vaMwari, ndinokukwazisai nokukugamuchirai muzita raJesu panguva yerusando gwatinago. Musoro wedu wenyaya unotiko rufu nekudzoka kwaJesu. Rufu nekudzoka kwaJesu. Mukati menyika yatigere muchavona imi kuti rufu ndicho chinhu chatinacho mukati mekurarama kwedu, chinhu chinotiwira zuva nezuva. Ende pachinotiwira chinhu ichi chinotikatyamadza, chinotiremera, chinotitambudza nezvimwe zvinhu zvatisina mhinduro kwazviri. Zvese izvi zvinokonzerwa nemhaka yerufu. Tikadzokera mukati mebhaibheri tichaona isu kuti rufu gwakanga guripo uye rufu gwakapinda sei. Bhaibheri rinozvireva nokuzvitsanangura. Asi nhasi tichanyanya kutarisa kubva mukati meNew Testament kuti Paul unomboti kudiko pamusoro penyaya yerufu. Bhaibheri shoko raMwari rinotiko Mwari achisika nyika ino wakaisika yakanaka. Mwari wakaisika nyika ino aine hanya nayo, achida kuti vanhu vararame zvakanaka, vanhu vararame vasingafi vachigara nokusingaperi. Saka Mwari achigadzira nyika ino wakaigadzira akanaka, wakaisa vanhu vake mukati mebindu reEden. Wavagadzika mukati meGarden of Eden, vakagaramo kusvikira chivi chazopinda kuburikidza naAdamu. Saka da kutarisa mapindiro akaita chivi nekuti Bhaibheri rinomboti kudiko pamusoro penyaya iyi, especially takatarisa mukati meNew Testament. Chativerenga iko zvino kubva kuna vaTesalonika vekutanga chapter ndeya 4 pavhesi ya 13. Bhaibheri rinotiko zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasina tariro. Nawo patinotarisa vaTesalonika, Paul panapa unotiintrodusa kunyaya dzerufu. Paul anotiko hama dzangu, hatidi kuti imi mushayiwe kuziva pamusoro peavo vavete, kuti murege kuchema savamwe vasina tariro. Saka todzokera mukati meNew Testament tine pfungwa mbiri dzatinosangana nadzo. Panapa pfungwa yekutanga yatinobata mukati meNew Testament ndeyekuti rufu gwagara, vamwe vanoti kufa, vamwe vanotiko kufa kuvata. Saka tichatarisa pfungwa mbiri panapa mukunyogwa kwadzo naPaul. Muchaona hama dzangu kuti vanhu vanofa vasinganamati kuna Mwari vanhu vanofananidzwa nekuti vafa, asi avo vanotenda kuna Mwari havana kufa asi vanenge vavata. Saka Paul ari kuti kuhama dzangu, hatidi imi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete ava, kuti kana muchivachema musavachema savamwe vasina tariro. Saka Paul ari kutiratidza panapa kuti rufu gunogona kufananidzwa nokufa. Maybe sati tasvika ipapo tinogona kutarisa imwe yamavhesi. vaTesalonika vekutanga chapter 15 pavhesi ya 19. Paul anotiko hama dzangu, kana isu tiine tariro kuna Kristu zveupenyu hunobadzi, tiri vanhu vanorwisa urombo kupfuura vanhu vose. Namamwe mahupo anotiko hatigoni kuva netariro muna Kristu zvenyika ino chete, patinobva kuva netariro kuna Kristu takatarisa seri kweguva, takatarisa seri kwenyika ino iyi. Saka Paul anobva atiko handii hama dzangu kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete ava. Saka namamwe mahwi vanhu kana vachifa, vamwe vanenge vachifa, vamwe vanenge vachivata, ndizvo zvinorehwa naPaul pana pavhesi ya 14. Anobva atiko nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvo avo vakavata muna Jesu Mwari uchavavuyisa pamwe chete. Paul unobva atiko hama dzangu, chinoita kuti mucheme muine tariro, batai pfungwa iyi. Anotiko kana imi muchitenda kuti Jesu wakafa akamukazve, saizvozvo avo vakafa iye Kristu uchavuya pamwe chete navo vanhu ivava. Mucharangarira imi muNew Testament tinombowana Jesu achimutsa Lazaro. Jesu wamutsa Lazaro unotobva atotiko kuna Maria naMarita, ndoda kuti muzvizive nhasi kuti ini ndiri kumuka noupenyu. Kana munhu achinge afa, as long as ari mandiri unogona kumuka zvekare. Ndipo wanobva aratidza Jona achitaura nyaya iyi achirekodha pamusoro paMary na Martha vachinge vashayikigwa nomukoma wavo. Saka Jesu mukati meNew Testament tinomuwana achimutsa Lazaro. Jesu mukati meNew Testament tinomuwana achimutsa dhota yaCenturion. Jesu muNew Testament tinomuwana achimutsa vanhu vakasiyana siyana. Asi vanhu vese vaakanga amutsa achiri pano panyika, vanhu vakamuka asi vakazofa zvekare. But Jesu ava kundofa pamuchinjikwa. Bhaibheri rinotaridza pachena kuti Jesu paakafa pamuchinjiko avigwa. Pakumuka kwake pana makuva akazaruka, ende makuva aya akazaruka vamwe vakafa pamwe chete naye vakabva vamuka muupenyu hutsva vari pamwe chete naKristu. Saka Paul panapa ari kuti hama dzangu, kana makatarisa nyaya iyi, ndoda kuti imi kana muchitenda imi kuti Jesu akamuka, zvandinotenderana hama dzangu vadiwa vateereri kwese kwamuri, kuti mukati menyika ino pareligion inonzi Christianity vanhu vese vanobvumirana pasi penyika, vanhu vese vanobvumirana pasi pezuva kuti
Jesu wakafa akamuka. Izvo zvinhu zvisingakweseniwi even nevanhu vasingaendi kuchechi vanotenda kuti panyika pano pakamborarama Jesu, panyika pano pane munhu wainzi Jesu wakambofa akamuka akaenda kudenga. Zvinhu zvinotendwa navanhu ende vanhu vese generally vanotendana. Saka Paul kuti panapa hama dzangu, kana imimi muine belief iyi yokuti Jesu wakamborarama, Jesu wakambofa akamuka, saizvozvo ava vakafa muna Kristu ava uchauya pamwe chete navo. Muripo here vanhu vamwari? Kuti mufambe neni panapa mutarise pfungwa iyi. Chekutanga chiri panapa, mukati menyika yatinorarama ino ina mafilosofis akasiyana. Vanhu vanofungidzira kuti kana munhu achinge afa inyama zvayo yafa inobva yapinda muguruva, ende kana yapinda muguruva zvapera zvakadaro. Vamwe vanotenda kune inonzi the immortality of the soul. Vamwe vanoti ko mweya haifi, kune kumwe kwainonoungana, kune kumwe kwainonogara yakamirira kunotongwa. Vamwe vanoti ko inobva yasimuka yoinda kudenga. Muripo here vanhu vamwari? Saka nhasi unoda kutarisa nyaya dzekufa idzi nekudzoka kwaJesu pamusoro nokuinda kwavanhu kudenga. Vanhu vakawanda vane pfungwa yekuti kana munhu achinge afa wainda kudenga. Ndoimwe nyaya chara tipindure pano kuti ishuwa here kuti wafa wainda kudenga. But mangwanani ano ndoda kuti mutarise zvanyogwa neBhaibheri. Pana Paul ari kutiko musashayiwa kuziva pamusoro pevaveta. Saka zvinoreva kuti kana munhu achinge akavata unofanirwa kumuka ari mustate yaavata nayo. Saka according to this verse tiri kuti isusu kana munhu afa ndokuvata semavatiro aita unofanirwa kumuka semavatiro aita. Saka Paul ari kutiko musava ignorant nekuti vakavata vanofanirwa kuti vagozomuka. Saka ndo nyaya yati titarise nhasi uno in this view takaitarisa yakadai. Obva atiko panapa nokuti imi kana muchitenda zvagara tinobvumirana tose tinotenda kuti Jesu wakafa akamuka. Obva atiko saizvozvo avo vakavata muna Jesu uchavuya pamwe chete navo. Nawo dati mutarise panapa pari kunzi avo vakavata muna Jesu uchavuya pamwe chete navo. Tobva taenda pavhesi ya15. Pavhesi ya15 pane pfungwa iri panapa. Bhaibheri rangu robva ratiko nokuti tinokuudzai neshoko raIshe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaIshe hatingatongotangiri ava vakavata. Now as we are going to verse 15, ndoda kuti mubate pfungwa iri panapa. Paul ari kutiko panapa nokuti tinokuudzai neshoko raMwari kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatigoni kuvatangira ava vavete ava. Muripo here vanhu vamwari? Ndoda kuti mutarise pfungwa iri panapa. Paul ari kutiko hatigoni kutangira ava vakavata ava. Nemhaka yei Paul achitiko hatigoni kuvatangira? Namamwe mavo Paul ari kutiko vakafa havana kukangamwika pamusoro penyaya yekuinda kudenga, nokuti vamwe vangafunga kuti maybe vakatofa vakafa zvikapera zvakavharana, musi unovouya Jesu uchatora vapenyu agoenda navo kudenga. Saka Paul ari kuti aiwa vakafa pamwe chete navapenyu vese vanhu ava vakabatanidzwa havagoni kuenda kudenga vakasiyana. Vakafa pamwe chete nevapenyu, kuinda kwavo kudenga zvichaitika panguva imwe chete, zvichaitika panguva imwe chete. Saka Bhaibheri rangu robva ratudza panapa kuti isu vapenyu hatigoni kutangira vakasara. Muripo here vanhu vamwari pakuinda kudenga? Saka mutarise pfungwa iri panapa. Saka tinogona kuti tikaverenga vhesi ya15 tese tinogona kutenderana chinhu ichi kuti pakuuya kwaJesu kuchange kuine mapoka mana avanhu. Mapoka mana avanhu isu savanhu vamwari tinogona kusashayiwa redu, but at least pa these 4 groups we will always find our group. Mukati menyika ino pagara pana machoices, kuchuza chiri right kana kuchuza chiri wrong. There is nothing like sitting on the fence. It's either pakurarama kwako uri kusaidhi raMwari kana uri kusaidhi rawakaipa. Izvo zvozvo ndo machoices atinoita mukati muupenyu, ende pazvinhu izvi hatigoni kuzvinzvenga pakurarama kwedu. Muripo here vanhu vaJesu? Saka you discover kuti patinenge tichirarama since pachinhu ichi tisingagoni kuchinzvenga ariwo mararamiro ayo Mwari akatarisira. Saka Paul panapa ari kutiko isu vapenyu hatigoni kutangira vakavete. Vavete chii chaari kuzama kuburitsa panapa? Ngatimbofambai zvishoma. Mujana number 1 Paul ari kutiradza pachena kuti pane magroups anofanirwa kuwanikwa naJesu kana achingovuya. Saka boka rekutanga rinofanirwa kuwanikwa naJesu pakuvuya kwake vanhu vakafa vachitenda kuna Kristu Jesu, vanonzi neBhaibheri ava vakavata vachazomukazve pamwe chete naye. Ndiro group rokutanga ratinowana mukati meBhaibheri. So the first group that we record in the Bible ndere vapenyu, sorry, group rekutanga ratinorekodha ndere vakafa vachifira muna Kristu. Ndiro group rekutanga richawanikwa naJesu kana achingovuya. Group rechipiri richawanikwa naJesu kana achingovuya ndera vanhu vakafa asi vasingatendi muna Mwari. Saka this is group number 2. Group number 3 richawanikwa naJesu kana achingovuya ndere vapenyu vanenge vachinamata Mwari. Group number 4
nderevapenyu vanenge vasinganamati Mwari. Saka mukurarama kwedu savanhu vaMwari mumapoka mana aya, isu savanhu hatigoni kushayiwa redu. Tinenge tiine at least a group where we belong to. Saka pakurarama kwedu umwe neumwe ane pake paanokwana pakurarama kwedu in terms of magroup edu nokurarama kwedu. Saka tichase panapa Paul vati pavhesi ya 15 iya, nokuti tinokuudzai neshoko raIshe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaIshe hatingatongotangiri vakavata. Muripo here vanhu vaMwari? Saka as we are looking into this passage, ndoda mubate pfungwa iri pana. Bhaibheri riri kutiro hatigoni kutangira ava vakavata. Saka namamwe mawi riri kutiratidza pachena kuti vakafa vedu havana kuinda kudenga, nemhaka yekuti vapenyu havagoni kutangira vakafa kuinda kudenga. Saka kana Jesu ouya, pane zvinofangwa kuitika kuti vakafa pamwe chete nevapenyu vabatane naIshe vachiinda kudenga. Saka vhesi ya 16 inobva yapindura mubvunzo wedu. Inobva yati, nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Saka vhesi ya 16 kuti nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Toda kutenda apa Mwari rokudenga dai angaropafadza kuerenga kushoko rake. Now as you are looking at this verse, Bible robva ratiko iye Jesu amene uchaburuka nokudanidzira kwehwamanda yomutumwa mukuru. Saka kana hwamanda yarira, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Saka namamwe mawi Bhaibheri redu riri kutiisira pachena pamusoro penyaya yokuuya kwaJesu. Ukaverenga muNew Testament, vana Matthew ndevamwe vakamborekodha pamusoro pokuuya kwaJesu. Matthew anotiko sezvinoita mheni ichibva kumabvazuva ichiinda kumadokero, ndo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Saka namamwe mawi Matthew anorekodha achitiko kana Jesu ouya, namamwe mawi zvinoreva kuti haasi kuzonzi wavonekwa kwakati, Jesu uchavonekwa nenyika yose. Kana tiri panguva yerain season paya, mheni kana ichinge yapenya, haina basa kuti wakavhara musoro wako nejira, haina basa kuti uri pai, but mhenyi chinhu chisingagoni kupotsewa navanhu. Saka Matthew anobva ati kuuya kwaJesu chiitiko chisingagoni kupotsewa navanhu. Saka sezvo zvaita mheni ndizvo zvaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Then pavhesi yedu hanzi hwamanda icharira, muripo here vanhu vaMwari. Saka when the trumpet is paicharira, hwamanda yangorira, vakafa muna Kristu, ndizvo zvareva Bhaibheri panapa, vachatanga kumuka. Saka namamwe mawe from vhesi ya 16 panapa tiri kuratidzwa pfungwa iri panapa yekuti kana Jesu auya, hwamanda yarira, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Muripo here vanhu vaMwari? Ndizvo zvareva Bhaibheri panapa, ibva yati kone hwamanda yaMwari vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Saka iko zvino tava kutoda kutarisa drama redu kuti richamira sei. Saka tatipa vanhu vedu 4 vaya, Bhaibheri ratiko pavhesi ya 15 isu vapenyu hatigoni kutangira vakavata. Saka zvatisingagoni kuvatangira namamwe mawi zvinoreva izvo, zvatisingagoni kuvatangira zvinoreva kuti pakumuka kwavo kunenge kune kwatiri. Saka hwamanda paicharira, vakafa muna Kristu vachanzwa hwamandai, ende pavachainzwa vachamuka. Vachamuka ndo zvareva vhesi ya 15. Pavhesi ya 17 Bhaibheri redu rinobva rati panapa, zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga, naizvozvo tichava naIshe nguva dzose. Now pavhesi inotevera inoi Bhaibheri rinobva ratisira pachena panapa kuti kana vakafa muna Kristu vamuka, isuwo kavapenyu pamwe chete nayo. Bhaibheri redu tichatorwa pamwe chete navo mumakore. Now ndiyo manyorero aPaul kuvaTesaronika pa. Toda kuti timbotarisa same Paul achitaura kuvaKorinde kuti nyaya iyi anoimisa sei Paul. Anobva atipo pavhesi ya 16, for if the dead rise not, then is Christ not raised. Obva ati hama dzangu, kana mukasatenda nyaya iyi yekuti vakafa vakambomuka, kana mukasatenda nyaya yekuti vakafa vachamuka, namamwe mawi na iye Kristu wacho haana kumuka, of which in the Christian circles kana vanhu vachicelebrata Easter
vanotenderana kuti kuna Jesu wakafa, kuna Jesu wakamuka. Saka because vanobvumirana, hatigoni kuzorega kusatenderana kuti Jesu uchamuka. Kana tichiverenga mukati mechitsebhazibheri pachina Jesu paakamuka, wakamuka akatoonekwa achifamba mukati meguta, aitori namavanga mukati maoko ake, achitori manyoro evidence yekuti watofa akamuka kwaye. Wakaonekwa akafamba ari mukati meGalilee, ende paakanga achitofamba even patime yake yekuenda kudenga, Acts chapter 1, vakatora navadzidzi vake vakaenda panzvimbo yavakanga vari pakati pokutaurirana. Jesu achivaudza kuti muchapiwa simba imi, kana muchinge mapiwa simba muchava zvapupu zvangu mukati meJerusarema, mukati meJudhea, mukati meSamaria, kusvika kumugumo enyika. Jesu wakanga achitaura navo, hausi mweya wakanga uchitaura, but ndi Jesu mbune amuka somunhu achitaura navo. Wapedza kutaura navo, unobva atogwa pakati pavo. Jesu paanotogwa pakati pavo, vanomuona achitosuspendwa in midair, achitoinda. Jesu waenda, vatumwa vanoburuka vaviri, naye varume veGarirea, koseiko makaramba makatarira kudenga? Kamindiro kaita aka ndo kamudzokero. Saka namamwe mahu varume vakanga vachikonfema kuti Jesu makamuona achiinda somunhu, uchadzokazve somunhu. Saka namamwe mahwi, kana Jesu ouya tava kuinda kudenga, kudenga hakuzi kuzoinda mweya, asi kudenga kuchainda vanhu vaMwari vamuka nokusavora. Saka ndo manyorego anoitwa naPaul pana. Then kuna 1 Corinthians pano, ndoda kuti mutarise manyorero anobva aita. Toda ngotsikidzira pfungwa imwe chete yetanga tichiverenga pamavhesi edu panapa. Tichamanya iko zvino kuenda pavhesi tichaenda pavhesi 51. Saka Bhaibheri riri pavhesi 51 rinotiko panapa: tarirai, ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Saka Paul panapa ari kutiko, hama dzangu, Jesu haasi kuzouya nyika yose isisina vanhu. Sezvinofungidzikwa navanhu mukati menyika ino, mune nyika dzinofungidzikwa kuti dzine simba dzakawanda, vanosanganisira vana Russia nana America nedzimwe nyika dzakadaro. Vanhu vanotaura pachena kuti dzina mabhomba anogona kupedza nyika yose nenguva imwe chete, but even chero vakava nezvombo zvingaparadza pasi rose. Bhaibheri rakatudza pachena, nyika ino haisi kuzoparadzwa nezvombo, nyika ino haisi kuzoparadzwa zvinhu zvakasiyana siyana, asi nyika ino ichaparadzwa nokuuya kwaJesu. Saka Paul anobva atiko, regai ndikuudzei chakavanzika, hatisi kuzofa tose, asi chichaitika kuvanhu vose, vanhu vose vachashandurwa. Saka patiri kuramba mukati menyika ino, takatarisira time yetranslation, takatarisira patime yepatichashandurwa. Saka pavhesi 52 anoti kushandurwa uku kuchatora nguva yakaita sei. Saka kana hwamanda yarira, hwamanda ichati yarira, vakafa kana vachinge vamuka, pane zvinhu zvinofanirwa kuitika kwavari. Paul anobva atiko pana, pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yokupedzisira, nokuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa mukusavora, pamwe chete nesu tichashandurwa. Saka Paul ari kuti panapa, takaviga hama dzedu dziri mukati mezvinovora, takaviga hama dzedu dziri vanhu vanofa, takaviga hama dzedu tikadzishayiwa dzikapera. Vamwe vakadliwa neshumba, vamwe vakadliwa namakarwe, vamwe vakafutsirwa nemigodhi yamamaini. But Paul ari kutiko, chakavanzika ichi, kana Jesu ouya, zvichakokorodza zvose zvakarashika, uchaunganidza zvese zvakapedzwa, agozvigadzira, achigadzira munhu uchamuka nokusavora. Saka Paul ari kutiko, kana tomuka tichamuka nokusavora. Saka chii chichaitika ichi kana tomuka sokusavora? Anobva atiko, for this corruptible must put on incorruption, and this mortal shall put on immortality. Saka Paul ari kutiko, zvichaitika seizvi? Ari kuti iyi miviri yedu inofanirwa kuexperiensa zvaisina kumboexperiensa kubva nyika ino yakavambwa. Saka ari kuti ichi chinofa ichi chinofanirwa kutanga chapfeka kusafa, ichi chinovora ichi chinofanirwa kutanga chapfeka kusavora. Kana izvi zvaitika manje zvekuti miviri yedu yafuka immortality, then tava ready for translation. Nokuti Bhaibheri rinoisa pachena kuti nyama ine ropa izvi hazvingagari nhaka youshe. Saka namamwe mahwi, tinofanirwa kutanga tafuka miviri yokudenga. Tinoifuka sei? Tinoifuka nemhaka yekuti hwamanda inenge yarira, tashandurwa patime yetranslation. Saka pavhesi 54 anobva kuti, zvino kana ichi chinovora ichi chafuka kusavora ichi, neichi chinofa ichi chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nokukunda. Nawo patinosvika apa, Paul ari kutsanangura maitikire enyaya iyi nemamwe mahwi ari kutiko, kana rufu rwamedzwa nekukunda, patime ichadzoka Jesu,
zvava kureva kuti hakuchina nyaya yamasimenti, hakuchina nyaya yorufu, nekuti zvese zvamedzewa in victory. Chatamirira yava translation. Saka patinosimuka panyaya iyi, ndosaka muimbi wegwiyo number 44 anoimba achiti, kandinotondera vadikani vakafa kuti nerufu takapatsana navo, asi chandinoziva kana Jesu ovonekwa tichafanana naye. Saka patichabuda mumabwiro, hama dzangu dzodikanwa, tichabuda tose vakafa vedu pamwechete navapenyu, ichi chapfeka kusavora ichi, tafanana naye, tava kumuchingamidza Ishe. Vhesi ya 55 inobva yati, iwe rufu, rumborera rwako kuripiko? Iwe bwiro, kukunda kwako kuripi? Napo pavhesi ya 55 tinenge tava kuvhunza kuti nayo makuva makambomedza vadikani vedu, makambomedza hama dzedu, makambomedza vadikani vedu. Tina vanhu vakawanda vatakashayikirwa navo, but guva patime yekurira kwehwamanga rinenge richisarenda avo vakatenda muna Kristu. Tapfeka kusafa, tapfeka miviri yekudenga, ende kana taipfeka miviri iyi, tichabva tatisimukei pamakuva edu. Kana tasimuka mbijana, tinobva tatifambe tosvika ite certain level. Samwe panapa ndo patichamira tombopozera guva mbichana, tobvunza, naiwe guva iwe, ko simba rako riripi? Naiwe rufu iwe, ko rumborera rwako guripi? Tapedza kumbopoza, tichabva tatisimukei pagwendo gwedu, tava kuinda kudenga, sezvinoreva Bhaibheri, shoko raMwari. Saka patinenge tava kuinda kudenga, tichati fambe fambe, nekuti Bhaibheri rangu rondiudza pachena kuti kana Jesu auya panyika pano, haasi kuzotsika panyika, but achanga ari suspended in mid-air. Isu tisu tichabva tichichingamidzana naye nechemumakore. Saka pateta kumuchingamidza nechemumakore, tinenge tava kuinda kudenga, ndo patichachingamidzana naye tava mumakore. Chandinoziva hama dzangu, kana John ava kurekodha pana 1 John chapter 3 pavhesi ya 2 anoti, vadikanwa, hazvisati zvazivikanwa kuti tichazovei, asi chatinoziva kana iye ovonekwa tichafanana naye. Saka namamwe mai, hama dzangu dzinodikanwa, hazvina basa kuti tichazovei, asi chatinoziva kana iye Jesu ovonekwa tichafanana naye. Mukati menyika yatinorarama, kuna vanhu vari kubhizi kutenga mishonga yekuzama kuchinja ganda ravo iri, kuti kana vakazvagwa vari vatema vagozama kuita sevanotsvuka. Regai ndikasike nditi inini, kutsvuka handiro ganda rokudenga, nokuti hasati zvaziviswa kuti tichazovei. Chatinoziva kana iye Jesu ovonekwa tichafanana naye. Ndoyo gatariro yatinayo kubva mukati meshoko raMwari. Ndio inobva yanzi naPaul kana ava kutaura naTitus, anobva takatarira tariro inofadza yokuonekwa kwaJesu Kristu. Ndiyo yoga hama dzangu tariro inofadza iyi yekuonekwa kwaJesu patichachingamidza Ishe mumakore. Vanhu vakawanda vane kakufungira kuti no, pamwe tichainda tiri varungu. John ari kuti zvichigere kuziviswa, asi chatinoziva kana ichange ina Jesu, that will be our color. Hai tichange ina Jesu, ndo ichange iri hai, zvaanenge ari ndo zvatichava. Saka tisazvinetsa hama dzangu nekuzama kuzvichinja masikirwo atakaitwa naMwari. Masikirwo atakaitiwa ndiwo ari right, zvakatonaka zvakadaro, asi chakakosha mukati meupenyu hwedu kuziva kuti kana tichinge tafa tafira muna Kristu, parumuko tichabuda tigofanana naye. Chatinoziva kana iye Jesu akavonekwa tiri vapenyu, kana iye Jesu akavonekwa tichiri mukati menyika ino, isusu vapenyu vakasara, kana Kristu watitendera kusavona rufu, chatinoziva tichashandugwa. Saka namamwe mahwi vakafa vachitenda nevanotenda muna Kristu, kana iye Jesu ovonekwa, tose takadaro tichatranslatiwa tava kuinda kudenga, kwatichagara nashe nokusingaperi, mukati menyika isina kuchema, mukati menyika isina matambudziko, mukati menyika isina nzara, mukati menyika isina rufu. Ndokunyika kwatichanogara iko kwamadzodikanwa, kwatichanogara naJesu nokusingaperi. Inyika yakanaka iyi, inyika yetariro. Ndo inobva yanzi navatesalonika kana unyora pavhesi ya 18 obva ati, hama dzangu, kana paine shoko rakakukosherai neshoko ramunganyaradzana naro, ndiro roga shoko iro rokuti kudii, rokuti iye Jesu unovuya, ende kana ovuya hama dzedu dzakafa uchavuya pamwe chete nadzo. Vakafa vachitenda uchavamutsa, asi avo vakafa vasina kutenda ndo ichava kupera kwenhoroondo yavo, vamirira kumutsigwa gehena. Saka zvakanaka hama yangu inodikanwa, hazvina basa in this life
kuti zvinhu zvamira sei hazvina basa, kuti zvakuomera mumhuri yako hazvina basa, kuti ugwere hwakuira hazvina basa, kuti waritrenchiwa pabasa hazvina basa. Kana Jesu angatenda kuti uvate, tenda kuvata uri mumaoko ake. Kana Jesu angada kuonekwa iwe uchiri mupenyu, iti Mwari ndibatsirei kukuraramirai, nokuti pane mukana unokosha, mukana wetranslation. The time of translation is coming. The time of our redemption is coming. Varipo here vanotiko, ini Mwari achindibatsira. Kana Mwari akatenda undizorore mukati menyika ino, achinganonoka kuonekwa sokufunga kwavanhu. Kana Mwari angatenda undizorore, ndoda kuvata mumaoko ake. Kana une munamato wakadaro, pandichanamata uchasimudza ruoko. Kana varipo vanotiko, ini pastor, kana Mwari akandiwana ndiri mupenyu, ndinoda kuchingamidza Ishe mumakore. I want to partake pamwechete nevachaponeswa. Kana une munamato wakadaro zvekare, kuti Mwari ndibatsirei kukuraramirai, Mwari ndibatsirei kuviga upenyu hwangu mumaoko enyu, Mwari ndibatsirei kufamba nemi dakara chinoponeswa. Kana ungava nemunamato wakadaro, hama inodikanwa, unosimudza ruoko rwako uri pauri, tigowana nguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tokutendai nemhaka yeshoko renyu rinotipa tariro parumuko, rinotipa tariro parufu, kuti kunyange nyika ino tikafa, imi makatichengetera tariro yekumutswa. Makatiudza pachena kuti kudenga hakuindi mweya asi kuchaenda vanhu vamutswa nokusavura. Tichengeterewo tariro iyeyo, mutiitirewo zvakanaka. Tasimudzira mwoyo yedu kwamuri, dei mungativerengera kutiitirawo zvakanaka. Kana mungafadzwa nazvo kuti tizorore tivate musati mavuya, tinoshuvirawo kuvata mukati meruoko gwenyu. Kana mungafadzwa nokuti muonekwe tichiri vapenyu, tirangareiwo mukati mebuka ravachaponeswa. Maita Mwari wedu nekuti matinzwa. Uku ndokukumbira kwedu nokunamata kwedu muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Apo basa rapera ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamziwa mponesi apo achazouya, iye anondikashira kumusha. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, rema zvadzimu maoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumukudza nerudo ronemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamziwa, ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, rema zvadzimu maoko ake. Ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu auya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, rema zvadzimu maoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazovi neurombo. Ndichaimba newe
ndichatanga kuona Jesu, ndichamziva, ndichamziva, hapo ndichazomera naye, ndichamziva, ndoziva nemadzazi mumaoko ake. Is my name written there? Tenzi andinangise, fumate pasipo, ninoche makupinda, muganga kumsoro, utambare umambo, when you were kudenga, mundi uzemponesi, kutinda kanyorwa, kuziva kutinda kanyorwa, mutamba yeupenyu herenda kanyorwa, kuziva kutinda kanyorwa, mutamba yeupenyu herenda kanyorwa. Ikamala milipali, wikamala milipali, wikamala mi. Oh, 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 wikamala milipaliwe, wikamala milipaliwe, wikamala milipaliwe, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala mi. Oh, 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 ikamala milipaliwe, ikamala milipaliwe, ikamala milipaliwe. Hey, hey, umuzi okhanyayo, ozindlu zimhlophe, unabangcwele bodwa, abangubo zinhle, ngeke kwangenalutho olungcolisayo, zikhona izingelosi eziwulindayo, kuziva kutinda kanyorwa, mutamba yeupenyu herenda kanyorwa, kuziva kutinda kanyorwa, mutamba yeupenyu herenda kanyorwa.